Vura road, Shaman. Cabekina. Wapuda bana. Utino karika tashi. Waita mudasharara. Sije. Ende moke passport. Chipakwe kwetire passport. Chipakwe kwetire passport. E passa marico. But bas ko raga traffic guys. Yes. Wait the so. Yes so. Ai. Io ma survive poroni. Randa kuropana. Yes. Dance randa kuropana. Ile dance. Arisiye mno msimba. Dala kupi mdala. Ile makumbu. Kupi. Majube. Andinde muno muno. Iwe yanaro. Andiwe. Esagasiyo ndi tangu. Entertainment. What? Yeah? I want to WhatsApp. Yeah. What's got dance? Kama waka dance iwe. Kaba kanifundisha bandi banje tukwenda kuma competition ku China. Oh. Galare kugona. Kora iti. Ile cultural dance. Kora iti. Chirati. Pane Asiana mwana mai. Chirati cha cultural dance ya kumsa kwenyu. Bali. Zimbabwe, Namibia. Kokwe. Kama vingwazi akati kokwe yapindile. Ana umusha kwa ngoma. Saka kabanga kutandiwa kuma. Sine tsiko ni magariro. Wala ini tsika no magariro. Yetoti kwa chungu tsikune ni magausi. Kama gausi ne gaba. Doma. Tsiko mananga. Inda. Tsiko mananga. Inda wa. Ade kunamo. Yango yei.
Imonaki mwana mai. Awatokona pezu. Ina. Chuya nezvinu kuno kuti tariso. Okay. Bozu kune vanhu vasinu. Waona mai. Ya. How are you? Babereki tayanya ne bana. Itayanya ne bana. Sevadaro. Mambaru. Ina no joye pan. Itayanya ne bana. Ako. Aranja kumana. Takura kutamba. Ndatikala kutamba. Sarasa unanditi. Kurasa unu ndo kuita sei. Patri kuanda kutanga kunano kasiyana siyana. Banyarikani. Saka wakati wangu. Barume wangu. Basarambu. Yes. Chembere. Never kuchaka. Kana kitu kurasa unu. Kuita sei. Pia uchidza vakarambuka. Okay. Saka pa unuwe munu uripa ina imke. Unamono uripa. Ibeza namo. Okay. Wanenga kona kuita zviri kudiwa. Yo karidza ngoma zinodiwa nemaChina. Yes. Unane ngoma mbiri hombe dzakadai. Aiwa makurukutu. Zinorira dzega. Enda kuinda sama. Yo kakona kutamba. Ini wanakona kutamba tati. Ausati warora. Aiwa chokwadi ndina. Unovenya kamukadzi kamuChina. Ngekuti kangoita mwana 1. Tati. Kanobva kango expire. Wonorenywa contract. Wapinda. Wai mimi wasa chanji. Semuna uya ne program. Yes. Semuna rikumira nesemuna muZimbabwe. Ndogona ngowina mota inonzi Prince. Iwe. Inonzi Benz mota. Chero idirwa diesel. Asi ndo uorika. Ori wei. Shwa mungati mukadzi neBenz shwa. Auya ne program yani. Aiwa ndiri henyu. Arikumira sachaji muno muZimbabwe ndiani. Iya ndiri henyu. Ikona pisikana neni. Iwe. Kupikisana. Aiwa kana stars. Iwe nani? Netsamba dzakuChina. Kutaura zvirizva. Kodi rinokumbo rako. Naimi pari kudiweya. Uchasimudza CID rako bvatamba. Aiwa rinonzi CD. Chero risina masiketi. Aiwa inini ndatoa right and ready. Ready. Chero ndakadzirira koma. Ndopita nemurume uyu aneta. Aneta. Abva kure murume uyu. Abvepi. Abva kuHopley. Wachiti wacheyo. Auya nebhasikoro rikafira pachinzou pai paroundabout. Waziva sei kuti rafira pachinzou paroundabout? Chisharo chiri musoro ichi. Saka kumana. Patikuita drama apa mberi kwasakanganwa. Wakamira kwawakamira. Unongokandouya uinayo. Hombe kana diki kwese kuisa. Mari iyoyo. Usatatanga. Ngandikokutuma kune munhu musinu. Munhu musinu. Ndiye ari kuratidza kuti munhu musinu pano asari pano. Enda unopuwa nemufesi wangu wakabata mvura. Alright. Akabata mvura ngakupe. Chokupatura. Ngakupe yaina hii akabata mvura ye. Anzi kudi. Asi ndikuya nayo kuno. Uchibva kupi? Wachibva kwavari. Kuda kuyana uchibva kupi? Aiwe chakwari. Aya ndobita hapa. Anoona achibva kupi? Auchewa. Saka ngatitambe akomana. Otatambe. Ngatitambe. Andini kutanga kuenda akomana. Ndokutanga. Anzi kamba akanyora tsamba soko kwakuverenga kudoni gospel. Kudoni gospel. Kamba akanyora tsamba soko kwakuverenga kudoni gospel.
Who's it? Hey. Ipapa basingadiwe baba. Ipapa. Wanza ipapa. Alright. Wano. Makadiko bamini. Hey, wano no fara. Siva. Daukwira ndege korerino. Aindu dango fuzoa. Kunzai church. Matanga seya. Machaiva ndaro hapa no niko church every Sunday. Achinzi kudi. Panda uya. Pa present worship. Present worship. Apa. Pa testimonies. Testimonies. Pano kasira na baba no jona munhu wese. Nepap. Toba kukazasara baba na macho. Nepap. Yati mustara baba. Nere mwana koma. Nere mwana mutene alfa. Mweya mutene wakadai. Alfa church. Tine vanyarikani pana. Vanyarikani wakazara. Classmate yangu iri pano. Uyu wakadzidza naye. Your classmate. Sawira wangu ari pano. Yes. Nerera dziri pano. Nerera dziri. Mamai vangu vari pano. Mama varipo. Satan ari pano. Yemweya vari pano. Vanokora vari pano. Kuchikora varipo. Holy ten ari pano. Starenyu baba. Nere boya mato. Asura nunga Samur kwenda huko. ndikuenda wari. Kana tasika huko. Mungu twakura nokufara. Imi mandirowa. Kuni matau. Aiwa hamunofara. Yande. Ya munofarisa. Hakufara. Aiwa hamunofara. Aiwa hamunofara. Wakaburisai. Soni funzo sina basa imba yakafa. Aiwa hawa wanofara. Iwa tamba. Iwa kalizango. Aiwa ndinda kutamba. Nende kana ndia kutamba. Andase unu sama mpita kudai. Unoenda sei? Tinochengetedza. Munochengetedza. Waona manje. Yes aya. Todiwa ibaba. Nenda abereka mutendo omari dzakawanda kudarika iyi. Itsobado abereka. Kana mafunga kutupa dzakadai. Tipewo dziri kwende ndabhafu. Ko dzakadai so. Dzakubva kutambira. Ashatenda nechapu achamwa. Erikani kukwana vaitapiwa. Watora mwana wako matsotsi agarapo. Mwana wamatsotsi garapa. Mai akapita kunaka. Iwe. Bondi. Bondi. Gara ipapo mwana wamatsotsi chete wari pabasa. Waona manje. Uya kubasa kwa baba. Aiwa. Zviri kuita. Zviri kuita. Yapiwa na Kumbe. Iye akakwira pamadombo ye. Aiwe. Akakwira padombo ngakumbe. Hata hana garo. Hana. Hana. Sewota akakwira padombo. Muruma akareba. Akareba ni churungano dzinonga ko. Okay. Toma posho yo kuti pasi chigare. Saka uri pasi chigare. Akiyani bata chirwana. Ana dzedzera keba. Jesus. Inda kutamba. Waona manje. Sederera. Tuzeni kuone. Sederera nduzi. Maive mwana. Sederera nduzi. Sederera nduzi. Sederera mduze. Asano. Aupa. Azizarambwa ile. Enda unamuona. Uyauduni. Dai chachi. Yeah. Atambira tsamba apa ndiana. Ndini. Yati kuti tsamba. Tamba zvinetsika nemagariro. Chisingaite seya. Kusigara se. Machaiva matirowera ipapa ndi apa. Asi munozimbabwe. Imi ndeyekupi. Inyika dzakasiyana idzi. Ndedzipi nyika Ona zacho. pandova pana. Iyoyo nyika iyi. Angola. Iriko. Pandova pana. Yes. Botswana. Aiwa iriko. Up. Zambia. Aiwa iripo Zambia. Nigeria. Ndizvozvo. Ndo nyika yatakuda kuziva ndei. Iyoyo. Mozambique. Yaite Mozambique iyoyo. Haika. Apa tinenge tiri kuChina. Vanoyembura ipapa. Pamberi pemamwe majaji. Yes. Pachidiwa chengetedzwa uno. Yes. Kuona nyika yakadai. Yes.
Apa uraya. Uraya. Chiyo ndiri mabranches achose. Apa batanidza. Batanidza chii chacho? Kwauraya zvinhu zvakasiyana siyana. Ndezvipi zvinhu izvozvo? Zvakanetsa COVID. Ndezvipi? Social distance nefacial mask. Hatina time. Rova kumwe kweso. Lockdown wanyanyira murugo. Wakakwaverewo. Ungadaro munhu. Kinda kuda kunyaipa. Kayakapa yakuna kwe. Siyande lili mafia rangu na zande. Ile. Kwenda ku. Dana zande. Jojola. Anopenga uyu. Yako kuno. Naika. Siri sei. Andri nani? Atambira tsamba ndiani? Ndini. Chachi ndiani? Ndiwe. Chachi ndiani? Ndini. Zvanzi chine tsamba. Tsamba zvine tsika une magariro. Emuna muZimbabwe. Yes. Ndobva watamba sei? Ndakutamba zvakanaka. Pasongo uyu upedha ipapa. Woipa papa. Apa tikuenda kuChina. Chokwadi. Kune majaji akasiyana siyana. Chokwadi. Kunyanya echikadzi. Vakarambwa. Nevari kutsvagawo. Obva wari wadhanzi rako iro. Chokwadi. Soroi. Sikia bhafu pamusoro. Vanhu varefu. Vanova gwengu varefu. Tsano. Ndekuno. Danda ngozuru kupau. Aiwa ndekuno. Uyu kuno. Andina. Ndosvika kuno. Ndosvika kuno. Aiwa bomba. Aiwa bomba. Akare nyimeke. Hivi. Sandifunge wabao kuiko. Naiwe chief wewe. Enda. Kosi. Ilipala ndio kuna mtwere. Iwe pale toilet bana. Mune mundu. Shawa bagara bachi. Mune mundu. Ono kana machemba. Akaipaka basera. Inodedza zita rake. Sonso. Pamwe Johnson ibe imwe. Hauna kana chinhu. Kukura kwese. Akupa Mario. Hello? Yes? Okay, mira para get dress LBC. Mira para get dress LBC.